Marirani babanja. Pakati pa mshapano na yoso. Pakati pa mbapano. Hapa naumia zawanaka. Tangwerani. Shicha neza. Mbumba. Ninafamba. Kuti ndidzinge kuti kabanga izi zinthu izi zinganithandize panchito. Ayi, uri murudzi. Tino brandai. Unogara kupi? Kupera ine naberekerwa muno asi makolo ni ya Kumalawi. Kumalawi baboni. Paponi kumalawi. Kukasungu. Kasungu. Okay. Apa kugara mudai matanya. Pakugara kwamakaita kukama wenye wakamira sei. Panapa ndina vana vanga nevana vanga mkuu awa uyu aluku ni msikana uyu mwana wanga ukomana uyu mwana wanga uyu mwana wanga. Iwe zina lako ndi wani? Iwe zita lako nonzani? Ine ndine Robert. Robert Piri. Robert Piri. Wazosiana na mtafuta. Ndio branda ya Robert. Okay. So, unabereka wana wangani? Wana windi nao ni 5. 5. Kumkaza ruboni? Mkazi anafa. Amenyo alukupi? Imi wana amenyo alukupi? Akafa last year but one. Iwe msikara nukara upi? Indogara ku South Africa ndogara. Ndokarorera? Ndakarorwa zvangu kumasvingo. Asi taigara ku South Africa ndokandakabva zvinozvo. Chii chaitika kuti musimuke ku South Africa mune kusimama? Upenyu hwacho hwanga usinombomira zvakanaka nokuti hanzvadzi dzangu idzi uyu andinaye panapo atova nenguva achirwara makore kubva zvaakangotanga kushanda kuti akutanga kushanda ndopakabva atanga kurwara achiita zvokurasika njere kusvika ezvinozvi patova nemakore akawandisa. Moses Piri. Kana chii chinoitika pauri? Kumbera kudzungaira brain ndakakupenga ndotanga kudzungaira ndichienda ndozona chadzimira ndoshamisika kuti pandinge ndabudira ndekupi ndoona rodhi chaiyo ndoramba ndichifamba nerodhi kazhinji kacho ndoita ngatadzungaidzisiwa ndoderasika imba ndobudira kumwe kuno kune totongoti ndatongoona zvinhu zvisiri izvo. Apo unogeza leo? Saka unopenga? Unoziva sei kuti unopenga? Zvinhu zvaizvo ndichiita zvinisiri duma. Une mukadzi? Mukadzi handina. Una makore mangani? Ndine 36. 36. Una vana vangani? Handisati ndani mwana. Wakambororawo? Vakadzi vanongorikumbirana. Taura vasomudza musoro tanasibira vamboita vakadzi vese newandakasiyira inini ndine 41 nezvinozvo. Wandakasiyira dai ari mupenyu dai pamwe akutoda kuti nawo 30. Naiwe Robert anobvira amborora nemukadzi. Apiri sekuru. Robert Piri. Una zvikuita vana izvi. Uye asinga kupenga pano umwe ari kupenga umwe akasara Abraham Piri akatiza. Mukomana? Mukomana anosiyirwa naiyeyi vakangotevedzana. Wakatiza vega ndaupenga vari 2. Mushe wese wakutopenga. Uye pamwe ndemunhu kwaya. Iwe usati wambonzwa uchirima. Ndinonzombobatwa nekadzungu but kanongoita zvenguva diki kubva kapera. Unonzani? Tinashipira. Uyo ndiani wakaribatidza newe? Ava ndibaba vangu. Kumurove kasinda kukupengesai? Zvinondiremera ivo vegani vanotaura kuti ndakabata mwana wangu asi ndoda kuti ndibatsirwewo kuti usatombowarova here? Handisati. Ndandipiri taura kutaura newe Robert manje. Kese kawakaita kese kawakabata nai? Pasiri kukumanikidza ina ndimanikidze vanhu. Ndizvozvo. Kwakabata mushonga n'anga yacho kwese utaure wega. Nekuzotanga kutambudzika kuita vana. Nemukadzi wako wakauraya utaura kwakamuuraya sei? Ndizvo ka? Asi toda kumuzvengana? Ndizvozvo. Right. Taura tinzwe pamusoro izita rangu ndonzi Nengi ndobva pakati mushoma sabhuku Nengi. So inini nyaya ndaika pana panyaya kuti ndoda kuti ndisiye zvinhu zvangu kana kuti hauchazviona kana kuzviona so utaure pamusoro ini ndaisenza kuvhana dhimari zita
pandaisenza kufana apiri ini ani ini ningisita ini ndaisenza kufana Dumaini inini Robert Piri auto anauzieka inini Robert Piri ndobva kwakati kwasabhuku ningi akusi kwasabhuku kumamaini kumamaini kwazvakaitikira ndikuvhanati pamaini tichisenza pamaini obva abwerako winangoso muntu ari kuti iweyo mufana pano panarema mufana ufana kutsigira ndikati kutsigira ukaleka kutsigira pano pamufana uyenda ine ndikati mainiita kwanje tsigira nachani atini manhwara namshonga ya ni mshonga iweyo ukaleka kutsigira mfanaka pano parakulu pano ya dinga iweyo kuti utsigire shuwa ineyo nafamba nakadinga manhwara taura neshona inozorwiwa nevanhu vese ndakanotsvaga mushonga tanga pawatangira kutaura nenyanja ive vamwe vanhu havanzwi nyanja vanonzwa shona sachitanga kutaura uchitaura neshona kubva pawatangira veve ini ndini Robert Piri ndaishanda kuVanakomana pandaishanda kuVanakomana ndakaonana nemadhara eikoko vakandiudza kuti mfana wapinda panapa panoda kushinga ya kana usina kushinga mfana panapa unoenda panapa ndikati ndoita sei akuru akati aiwa togona kukuudza iye mudhara iye anoziva kutsigira ndikati right anonzi nenge ati anonzi wakati tachinakanganwa mazuva ano iye mudhara wacho aiwa akatofa akafa ndobva ndaenda ikoko akasvika akandigadzirira akati uri kuona akutaja mari koshiwa itangati 260 kudhara kare mari 260 zesimbi dzezi kudhara 260 dzakudhara zaraundi mapeni nechigwanza pakati dzezigwanza pakati asi panga pane imwe yanzi 260 muno mumazuva anonzi 25 cents ndoiyoyo manje yandakamupa obva agadzira obva aisa munyanga make kanyanga kembudzi kaya obva aisa mushonga imomuye akati iwe ukafika usangenese munyumba usaise mumba isa panze apa uchera panze uisa ipapo nyanga ucherere pasi miko yacho kuti miko yacho ndechi ndobva ndachera pasi ati miko yacho manje iwe afane moto ubude kunze uri kuti unopara moto uku upinza mumba ndoyanga iri miko yake wamwe nemukadzi wako ipapo manje ndine mukadzi manje asati afa ari bobo vana vari bo hapana kupenga aiwa ipapo ndanga ndine 3 vana vachiri vadiki vanga vari vadiki vana hapana anga achidzidza ipapo mukuru ndoupi mukuru musikana angatokura kuti jana aitedzerwa neuyo kusauth uyu mukomana kusauth yakashaika akafa ikoko asi akapondewa semapfupa ake ndakaarota kuno pana vangopinda pagirazi usiku wacho ndobva pauya spirit ruoko iri ranga rakundiguma ini ndakutya rovha rangouya futi negumo iri rakadai rovha raenda ine mwana wangu mwana wakusauthika uyu wamuka kawo indobva ziri mwoyo ndobva ndangogara uzivi right chakazeda kuti ndokapa mhepo mwana kuti apondewa kawo chitopera ndiziwo kapa mhepo mwana kusakatoti apondewe ndizvo here tikuwidzana here ndokakonzesa mwana tapondwa ko mukadzi wako chicha wakaita kuti afe kwamurasi mukadzi wangu
akaururamirwa akaita sechitaura ti mukadzi ndakagara naye imomo muvhanadhi mandaigara ndakagara naye zvakanaka. Kabanga kazokanganisawo mhiko pamwe kaburisawo moto ini singazizive uri kuti akapara moto uri kuti akadii obva apenga kudaro indobva panga pane mota dzekambani ndobva ndamutura nemota yekambani kunomusiya kuvabereki vake. Ndamusiya kuvabereki vake, vabereki vake obva afamba obva aita zvakanaka obva apinda chechi. Pakapinda chechi haobva asimba. Chechi haana kusiya kubva ipapo achingoenda kuchechi. Ndobva ndagara ipapo ndobva ndabuda basa. Ndamabasa kudhara anga asinganetse. Ndabudapo ndobva iwe makore mangani? 67. Ndabva ipapo ndobva ndapinda Sizamaini. Sizamaini ndoma ndakashanda zvakanaka, ndichishanda zvakanaka. Vana vangu vesa hapana kaperera panzira, vese vakapedza maform 4 pasiza zvakanaka. Ya vapedza mabasa. Mushonga waishanda? Ndaishanda. Mushonga wakapiwa satoti waishanda? Mushonga wakapiwa waikugonera basa rako? Pabasa chete aiwa ndaidiwa uno nevarungu. Haiwa basa chete ndaidiwa nevarungu akura kuna zokutamba zero. Ndichihora mari shuwa. Ndichitenga. Ndichizadza property mumba. Vana chenda kuchikora? Vana chenda kuchikora. Ya hapana mwana aienda kuti uri kuti porridge kuseni. Tea. Ine majarina apo kuenda kuchikoro majarina nekabhodhoro ke zvakanaka. Ya wapedza vana. Iwe muraba zvoto basa rei? Mukomana. Iwe mukomana unoshanda basa rei? Ndinomaina. Chii chakubudisa kumaini kwako? Ndatine maini yedu yatakavhurome manja pa. Yanga kubuditsa mari but pakazoita kakunetsana. Isusu taiva takadzika maini takabva tazongosuduka pamaini tasira vachona varipo izvezvi vari kushanda vakadaro. Saka ndautoshandawo ndiri kune mamwe mamainzi isiri maini andandakavhurawo ndichitongoshandawo ndakadaro. Iwe ndokatoivhura? Iyi maini yange yakadzikwa ikabva iso yakadaro takabva tazotsvagwa triple 4 vanhu ndatidzike maini. Takadzika maini takabata bhandi tinenge tiri varume. Takatadzika totambata bhandi mari obva yatanga kubuda. Topatanga kunetsana kuti hamusisiri varungu mamafixa chichichibva patinonesana zvakadaro. Isu tatiri vashoma vamwe nyewe kuti vanga vawanda. Tobva tasiyana nokuda kwokuti kusvikira pakukuvadzana tasunduka takadaro. Asi ndagara angu ndo kwandoshandira kumamainzi. Aidi madhara iwe pili Robert. Apa iwe mushonga wana mukadzi adapenga akasvika kufa. Apa vana kupenga futi apa wana tsva kupenga. Ukufungei nemushonga yako? Ndesaka maona kwenda ndafika ndesaka ndasvika kuno. Ndazwa kuti hapana kumwe nini kunganiponese. Aya iyo soronga kuya kuno. Funge ine mishonga yako. Iwe ndokaronga kuya kuno leo. Inini iwe ndokaronga kuya kuno leo. Hanzi iwe ndokaronga kuya. Iwe akaronga kuya kuno. Mwana wangu msikana. Iwe chicha katika tuwe kuno. Ainda yangoteerera mavidhiyo yenyu ndichongomaonawo ndiri kuSouth Africa ndikati mavidhiyo aya nehanzvadzi dzangu nguva yareba uyu yakashayika kuno kuSouth Africa. Taurisa muzukuru vanhu vanase kunzwa zvawakutaura. Uyu hanzvadzi handina sekuru chii chakapa kuti ugone kusvika kuno kuya kuno kuZimbabwe kumatare kuti ubatsirwe? Ndaiona mavidhiyo asekuru. Saka zvavaita zvacho pamavidhios ndakatoona kuti dambudziko riri mufamily medu. Takauya kunoku rinogona kupera. Nokuti chakanyanya kundibata ndakanyanya kurwadziwa kuti hanzvadzi yangu yakaita 2 years yashayika. Indisingazivi ndichingoti munhu mupenyu. Ndakatoita zvokutozotsvaga pamaFacebook ndichibvunza. Ndopandakazoudzwa kuti munhu wamuri kutsvaga akaita sei Akafa vakapondwa Vari 2. Saka ndanyanya kushungurudzika ndikati regai nditsvage mari. Pacho pandaiti nditsvage mari yekuti ndiuise kunoku. Ndobirwa mari yacho, mafoni achibiwa, ndichibirwa mari ichitadza kana kubatika. Saka zvakasvika pakundinetsa.
pandakazongowana basa ndikashanda ndakuti kumurungu wacho ndipe mari ndakuda kuenda kumba yakanetsa futi yakabudira futi kukoti kuti mari iyoyo kuti ndiuye kunoko saka pandakangouya kunoko pandakasvika kunoko musi wa6 mwedzi unowo ndikati inini pandatogara apa ndikatoudza hanzvadzi yangu ndikati ini mari yatinayo shoma iyi ndotongonosvika kuna sekuru chete handimborengedza kusvika tigone kubatsirwa tichiona zvinoitika. Wakaudza madhara akati sei? Pandakatanga kuvaudza ndakavafonera vakandiudza nyaya yefertilizer vakati inini ndoda kumirira fertilizer yangu because ndakafuna kuti mande handei kwasekuru pandomirira fertilizer mande chipiri kana chitatu pamwe ndopanogona kubuda fertilizer kana yabuda tozoenda saka pandakaudza hanzvadzi yangu mudiko yakati aiwa izvozvo hazvisi izvo ndakavaudza inini kutoti touya izvezvi vanodi vanotouya saka ndiye akatozotaura navo vakatonzi toda kuti mukwire bhasi tisangane tiende kuHarare ndokuya kwatakaita pano. Kwa baba kumashure kwese vaimbotaura nawo yaibata mushonga? Vaingoti kana vakabatwa kumaprofita zvimwe zvinhu vairamba ipapa zvimwe zvinhu vaibvuma saka tisingazivi ivo ndo vaiziva chokwadi chavo nokuti mai vangu inini vakarwara vakatoti zvara tiri vachirwara because vakarwara kubva zvavatanga kuita nhumbu yangu 1983 kusvika pavakazonzi vasiye mapirisi because vairarama upenyu hwekunotora mapirisi kuparire nyatwa vaibuda yenzi skin disease yavainotora mapirisi each and every month kuparire nyatwa ndakatokura ndichitovaona vachitonotora mapirisi kuparire nyatwa vachitotaura nyaya yekupenga kuti vakatombopenga asi vaitotaura mai vachiti zvinhu zvinotipengesa zviri kumba kwababa vako ndo zvinotipengesa handipengesi nezvekumupa kumusha kwedu vaitotaura saizvozvo vachitaura saka apa pavakazofa vapa nindandiri kuno kwangusa ndaenda kuSouth Africa vakangorwara nguva diki diki ndakazongovaona vachokawo mutsipa vakatofira mumaoko angu kuchipatara. Iwe mndara pakatora mushonga wako Robert wakaudza ere mukadzi ndayana mushonga? Handina. Ndaye handina. Wakaregerei? Ndakagara ndakangodaro. Aiwa. Ndakagara zii. Handi chikonzero. Makagara makadaro ndizvo. Ndaita apa ndikamuudza mudzimai vanozofukura katari. Vakarasa. Saka kupenga kuita vana kuchavasunungura ona uyu mukomana. Ndiye saka sekuru ndauya kuno kuti chi ndaona dambudziko racho ranyanya. Asi apa toti akuchikonzesa ndiani? Ndini. Robert ina nambuno naimvura. Saka imi pamakapiwa mushonga nevakakupa ya havana kuudza ere kuti pamberi apo zvinozonetsa zvakadai izvi? Aiwa akati zvinofamba zvakanaka. Pandakati ndivaendera ati vafa. Opapa nematambudziko vaoda kudzokera kwanzi vafa. Alright, vana vari kuti maimbobatwa kumapostori zvimwe mubvuma zvimwe muramba maizvirambirei? Kumapostori ndakamboenda kumwe akati haiwa mhepo dzokumusha kwenyu ovhaita ovhata ari pamabhodhoro muchidai hamwe muchigeza muchidii asi hapana. Aiwa zvirombo ndati vana vari kuti maibatwa kumapostori muchiramba mairambirei? Ndaibatwa. Mairambirei ivo vana vachirwara? Nhasi makuti aiwa ndosaka ndati ndiuye kuno ngatimbodzokerai kumashure maimborambirei pamaibatwa? Ndaiti pamwe hazvisirizo hausi mushonga iwo wandakatora pamwe kurwara kwavo ndozvandaitira. Imaona vana vari kurwara nechirwere chiri kutaurwa ichi sababa vemhuri muri mega musina vana venyu makambonosvitsvaga? Handinombozvitsvaga. Kuna kuti maizviziva? Ndaizviziva. Sekuru sasita wangu ari kungobvumawo. Sanda Robert atini. Kumba nekupi? Kumasasa. Kumba nekupi? Kumasasa. Masasa kupi? Toti Masasa concession. Mtarashanga. Area yeMtarashanga iyi. Tikasvika panyabhira topatinokona so. Unosvika kuMtarashanga? Hatisvika kuMtarashanga. Kuno kwacho kunoko tikasvika paBreakford kana makambonza kuti Breakford padhuze paBreakford pa munosvika Mapinga? Mapinga inenge iri uko isi tiri uko tikasvika pamapinga
Mwenda road ipi mchibva kuno kwarari? Toenda neroad yeconcession yandi. Toti pamazo, toti concession. Tozotena patsatsi. Tsatsi road. Tatenda patsatsi road. Patsatsi, mamuna muda kwenda mutoroshanga. Tozoenda siza maini. Tozoita siza mai. Alright, motera mnanga sasa. Asi inini pakufamba kwandakaita ndinavo inini. Pamashura apa ndamboita mari. Ndatsvaga mapostori andakatsvaga muGlendiwo. Taenda ikoko tegara kusiza maini. Zvainzi zvinhu zviri pamba. Ndopaunga kachera nyanga yavo. Petwa choto kudaro. Zvazvazonzi zvinhu hazvisi panapa. Zviri kuvhanadhi. Inini kuvhanadhi kwakunasa ndabereko zvangu. Ndokuonga wachitaura konga waimboshandira kumamainzi. Wabva wabvuma. Wanditsanangurira kuti zvinhu zviri kuvhanadhi. Ndandabvisa futi imwe mari. Toti ndekoko kuvhanadhi koko. Kumupera shange koko. Tasvika. Koziva kuti imba yavakatanga kucherera vapiwa mushonga wavo ivava. Vakazobuda vachienda futi pane imwe imba. Wabva vafukunura mushonga wavo vauisa futi pane imwe imba yakazogara ichi2. Asi pavakazobuda ikoko vachiuya kusiza maini, havanazokwanisa futi kufukunura mushonga uyu kuti vachiuya nawo futi kune imwe imba kusiza maini. Wabva usiya uri pa. Kambani yaiti iwewe tikuchinja kwenda kwakati roli inenge yakatomira parodi. Singazozoti chokwadi. Kwakungoisira futi motikari muyomo. Alright, saka chitudze uzvikutora nemwana mushonga wakasara kuti Mushonga. Mushonga wakasara kuvhanadhi. paimba yechitura rori yakauya yakamira taenda apo ndakuvabvunza kuti pamba pacho ndepapi zvinhu zvichifukunura havasi kuziva. Ipapo nandichiona mai vangu vachiri vapenyu ndakabva ndavabvunza kuti imba yacho makazoenda unogara ichi2 ndeipi. Basa ndabereka but paglazi dzimba idzodzo futi dzakabuda ndakadziona. Inini ndakadziona. Paglazi dzakana zvakafanana nehanzvadzi. Imba iri dzimba kuna baba. Vachiti ndoko wakachera zvinhu zvavo. Si dzimba idzi dzongobuda futi paglazi. Dzandichibuda paglazi. Nechemugomo so. Nechemugomo. Vakanditi takambogara nechemugomo chichi. Ipapo ndoba ndaiona ndichiona zinyoka riripo ipapo. Uyu ndakamubvunza akati ndakaonawo kuti dzimba idzodzo asi nyoka hana kuionenda ndichiona nyoka ipapo yakatoshama muromo. Dzimwe dziri mugomo, dzimwe dziri pazasi. Kuri kuvhanadhi. Patakauya mwana wangu ipakahaya mapostori pasiza. Akasika akati nyoka iyi yatiza yazimba yaenda iri kumusha kwenyu kuruzevha ndokwairi. saka imi baba muri kutobvuma kuti zvinhu zvizotora nevana ndezvenyu. Chokwadi. Saka inimi sababa vana vasati vakuzvuzvurudzai kuti uye uno sei musina kuzvifambira apa muri kubvuma ndezvangu ko sei musambozvifambirawo sababa kuti harikarambe kuti gadzirisa zvinhu zvaita zvakunetsa mhuri yangu izvi. Ndaiedza kufamba mune vamwe itai zvakati asi hapana munogona kuiwana yafa hechi zvakabude. Maifamba mega muchivanza nditi muchiti pamukuda isusu makatiudza pamutogona kukurovai maitya. Makatadza kutiudza chokwadi kuti zvakamira zvakadai uyu tinachakatora mari yakawandisa yekuti dai pamukuda ari pane chimwe chinhano yaakahaya mapostori akabvisa mari yakawanda ikaenda yese fomahara. Ndizvo here baba kuti vana vakabvisa mari yakawanda muchiisa zvenyu kuti ndimi akabvisa mukomana uyu kuti andibatsire nini sho. Paakasvika manje zvanzi yatiza yaenda kumusha kwamakawana uko. Iye inzi yatiza. Zvomaenda musha kwamakawana kwacho. Kana kuti ndimi makaidedza pamumugona kuidedza kuti uya kunoko vanhu vauya uko vakukugaririra. Pamwe zinoziva zvega meno saka mauya panapa sekurutazvo makabatirwa kuti makasubvuma nyenyi maybe kutanga tabvunza vanhu hanzvadzi pavakauya nababa panapa vakasoti patakauya panapa zvakatangira kugirazi tiri kugirazi ikokoko saka kune zvaingoitika kugirazi ikoko isusu taidedzera uchiona zvandandichiona uyu aionawo zvake uyu achionawo zvake iwo hamundi vaionawo sei pakudedzera pepaya baba maiona chii nokuti pane vamwe vakabva kwaedme chigodora vakazviona. Inini ndaiona nyoka yani ichingoita so
chimona chifunga kwa grazi popa hapa so. Yo unaona ile pesa yako mvula. Mvula mumanje umu. Pesa kwa unaona. Bana ndo. Ini ndio kaiona. Asi chiombe manje. Chiraundi chimanje. Chinyoka manje. Pesa yako ngani pakati? Pesa yako ni pakati yote yote. Sasa nyoka ndiye. Ndiyo. Manje ikusausa anditi imi maishedzera muchiti chipo paya istaitedzera chiti grazi penya maishedzera kuti mozipenga mozipenga mozi ndiye ari kupenga imi kudedzera mozipenga pagrazi ndadedzera kuti mozipenga aiwa mozipenga pagrazi isavatozonaza makamsinga nduzi panja Robert. Mozipenga. Moza kupenga. Hapo moza kupenga ndakatokuitika ndizvi. Nakanda vhiringika futi pamwe. Aiwa, imi musati mapa grass kana muri kumba muchita zvinhu hazvo zvamunoita here kuti mozipenga muri kumba. Inini vana vangu ndinoada. Asi zviri kuuya zvinezvi. Handisi kuziva. Handiri. Ndaiva neproperty baba. Baba. Yes. Apedza. Kwanya sese. Mozi. Mozi wacho. Hapana chandinacho. Mozi. Sumza mzoro. Wakapedza kupanya property ya baba ke? Sure. Waiona chii chanchi kwa property uliipwanya? Inini ndatanga kuona pakadhi rangu, ndatanga kuona fesi yangu ingasingatatidzike zvakanaka kumberi. Ndatanga kutongopwanya zvinhu. Ichokwangoza nekadhi rateva tiri sefamily. Akatotora chigero vatanga kutoricheka tisingazoziva kuti zvii zvanenge achionawo iye sezvaari kutaura iye achii. Ko pagirazi wakuona chii? Girazi ikoko girazi wakatira. Ndakatongoonavo kune varuya, ndakatongoonavo pavavyu. Taura sikuna sekuru varuya waiwo. Iwe une dzimwe hanzvadzi dzavo dzakaona baba. Taura varuya wakaona. Wakaona nani? Inini ndakatanga kuona anatete ava ndapana ndakaona anatete ava bhozi zviso zvavo zvaitongonyangadika nebvudzi ringaitanga ichiita black. Tina shakari? Inini munhu andakaona angakapfeka long sleeve shirt anembe iri yeblack akapira musana pandakamuti tendeuka ndinatsokuona akabva tendeuka pese ndakaona neangere bobo wangu wakaona mufuti ndiani kutaona mufuti ndiani wakaona ndakazoona mwambu yangu akapfeka sketi yerediso ndakaivhura dhozo saka vabva vangonyangadika. Ini ndakatanga kuona dzimba dzemugomo idzodzo. Ndisandaona dzimba dzemugomo. Ndakatanga kuona nyoka yakandishamira muromo. Izvo zvokuita songe ida kuya kwandiri ndikavhunduka. Ndapedza kudaro ndaona dzimba dzemugomo dzewhite. Dzanziri kusaidi megomo. Kumusoro kune chitofu kuratidza kuti kumaini. Zvitofu zviya zvinobudisawo maini zviya. Nechiya munopindwa nevanhu mugodhi mavanopinda namo chimgodhi chavo chimgodhi chiya zviri kumusoro. Ndichiona pazasi paine rodhi kuchiratidza kune dzimwe dzimba kudai so. Saka ndichiramba ndichiona kudaro ndakabva ndaona mota 2 dzeblack dzandakaziva. Imwe mota yaifamba ichienda kune shop kune hanzvadzi yava. Saka ndadaro ndopandakaona munhu ari kuseri kwekaunda. Munhu anga ari kuseri kwekaunda ndichida kutarisisa ndakabva ndaona nyoka yakasimudza musoro ikanditarisa ichiita songe ikobra iri kushopu ikoko. Ndobva ndatanga kuona imwe mota yakufamba yakuenda sokunge kupurazi kunogara last born emba mawo tete futi vanogara namukoma wawa ndoka yanga yakuenda futi ikoko. Tete mukoma wavo vanoziva zita ravo vanogara ikoko. Ndoamba kuenda imwe mota ikoko futi ikoko. Iyo mukoma wano Mari ani? Mari piri. Unotanga urimba. Ndiso madoriziva kana kutoona zatoona unotanga utorimba. Sautorizo. Unoona kuti variko. Unomona mutore mukoma. Mati? Unomona mutore.
Toleke. Olo pamusha pangu inini kuvaka kwandakaita kana umbusika pano. Na manja sakasika. Pamusha pake. Ili pamusha pake ndinosika. Dado ninomutora. Sema atoleke. Sei wati atoreke. Dai asatasika pamusha pangu. Achirizizo chikonzero. Asike pamusha pangu. Apa musimutora kamuchimuendesa kumusha kwenyu. Sekuru wati unogona kuya naye here pana. Ndogona kuya naye. Kuti Anditolapisa mwana. Anditolapisa mwana. Aiso zvumba kwako ka. Ndoti wewe ndokutora wega nai. Tokupa tsvimbo panapa nda unotora wega zvinhu zvako. Tsvimbo ino yakunogeza kuti dai waka. Paipo tokacherera chakabva pacha. Utako zvakoya nazvo. Tobvisa zvako apa uzvitenda ndiwe. Utashuwa chinhu changu. Tositanga kurapa vana tisunungure vana ndizvo nai. Tuwira. Wawira nezvitaura sekuru kuti unopiwa tsvimbo endotora zvinhu zvako zvekuno. Tsvimbo iyo inokubatsira kuti ukwanise kuzvitora zviri pasi. Apa sekuru ndikutaura kuti icho kana wachinja mai wachinja nzvimbo kuti ndanga ndichishanda apa ndabva apo ndakwenda kunoshanda pamwe apa. Ndinozi chinosara kokutanga here kutevera pamugara ukani kumunda kwamuru chitoripo pamunda papai pamugara kumunda kokuti chiripo pabanzi chinokutera kwete zvokuti anotatiza zvadai aiyai saka pamunda kokumunda kwamuru papai pasitendi ukurima chiro chibambi unorima netractor urima nemombe pamwe nemaoko ukarima makita manganiki pa nakurima hekta 1 pauti mvura yakanonoka kuna right so sirai ungawa nemubvunzo repapera apa ndisina sekuru Robert mangwana Saturday handiti kuseni mangwana ndikauya panapa chakutsvagira motikari uine unotora zvinhu izvozvo mwaina nazvo panapa tozvibvisa aidzazvibvisa mangwana Saturday kana Sunday totanga kurapa vana tovasunungura vana vodzokera mabasa dzimba dzigare zvakanaka wanga mubaya wamanikidzwa here kudaira uroyiwa kwe aiwa haizira ndati wamanikidzwa here kudaira uroyiwa ndiye uroyi ndakatora shuwa hama tindoviga uroyi ndinawo anzi wamanikidzwa here kubvuma uroyi hwako ndabvuma wamanikidzwa here aiwa nomanikidzwa uroyi wakatoradi ndakatora shuwa nditaure zekunyepa ndakatora ndinawo asiwo manje ndo unonzenga manje kuti kana ndachinja imba uko ndiri kuno ndopa ndisingazive manje apa kuti uku kwandakacherera uko unotevera here kuenda kwandiri kugara manje ndeke ndinacho here kwandiri manje kuti chenge chiri uko kwandakabva uko ndopa nemubvunzo wangu ubvunza iwe kuti yokuzere kuti uroyi wakabata adi unawo ndinawo pasina kumanikidzwa iwe ukupenga here kana ndori right ndakabata shuwa wakabata shuwa ndakabata mushonga shuwa ndakabata uroyi ndikacherera mandopa ndisingazive kuti kuchinja kwandakaita kuti unenge uri nzvimbo imwe chete here oro kuti unozotera kwanenge kupurazi kwandakapiwa kumafuko emwana wako wakaura South Africa sei akazoya kwauri akatiza kuenda kuno mumwe apa nopanzwisisa sei mapfupa emwana wako waukaurayisa kuSouth Africa sei akazouya kwauri asina kuenda kune mumwe munhu ndopa ndisingazivi akauya shuwa ndakatya kuti ndibate ari kukumukira kamwana wako wakadya akauya rispirit achidai wakukumukira ari zvandakaita mwana yeye ndakamuka 5 o'clock ndobva ndagara so pamagumbeza payapa ndoona kuti uchi ndaona ruoko rine black ndo zvadhokore mwana wangu rakundiguma adzakatoziva kuti mwana wangu ndikati inini manje mmoyo manje mwana wangu kusauti wokupondwa uyo wamuka ali ndone ndakaona ruoko iri rakabva iwe Robert pili wakona ruoko svika papi kusika gombo iri rakabva apa
amene yakaperera mwana angachiita sei angachikumukira kawo amene kapanga kuti ndimbate ndivige zvakanaka amene ndopasikadziwika ari kukumukira kakumuroya kaukaita right pane ane chekutaura era ai ndokoda kutaura kuti nyaya yavari kutaura iyoyi yanzvadzi yangu iyoyi kuti tinozoifambisa sei sezvo munhu akafira kuSouth Africa apa hatitombozivi guva rake kuti zvinhu zvakufambiswa sei ikoko nekuti akazozvizivawo after 2 years. muona kana tsoka dzemwana mukomana kutopenga dzakasiyana tsoka dzenyu mese aizvo zvakatota muviri wese ipapo nezuro akatotiza akanobatirwapo achitiza tsoka dzaura dzari munhu akutopenga dzakasiyana tsoka dzenyu mese dzakuita break iyeyu neumwe wacho ari uko anotova wese because ari uko anogona anotofamba netsvimba amene takaiona kupe tsvimba yacho anotopfeka semapfekero ekumasowa ayo kuti anopfeka chinenge chinapukeni achitofamba akatodaro waanosiyira iye tikumuda pano anga ari futi kuSouth Africa kuti akangobva achipenga saizvozvo right kana musina zvimwe zvekubvunza zukuru wangu murenga isu muende panze ndine mwamuri iri panze apa kana musisina mubvunzo mombobuda henyu panze tichazokusheredzai tokupai mishonga baba tovapa tsvimbo yekuti vazonotora zvinhu zvavo sekutaurwa tiona sekuru pazvino chimbobudai panze timbotaurawo nemwe notenda handizi vangu pamukoma wavo kuti anozonetsa munozovapa zvokuti vapfave vakuuya yomirawo mashure